vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazemufacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so. Inini ndakakurawo ndichirerwa naamai guru because mama vangu vaiva munhu ainge achingozvifarira hake, ainge asingambofungi kuti kunze uku kunei. Saka mukunokura ndichirerwa naamai guru, handingati amai guru vainge vaine moyo wainge wakashata, but amai guru munhu wekuti she was too emotional. Vaingokwanisa kungotanga kungochema, dzimwe nguva vaikwanisa kungotanga kungopopota. Ameno kuti chirwere ichocho chavainge vachirwara nacho chainge chiri chirwere chinombonzi kudii, chekuti munhu anongogara ari too emotional. So ndichirerwa naamai guru kudaro, ndaigara ndichingoshovera kuti dai hangu ndainge ndichigara naamai vangu, but amai vangu munhu wekuti vainge vasingambofungi kuti kunze kunei, vainge vachitongozvipindira zvavo mumabhawa. Ndakazoti ndati yarukei ndakatanga kudzidzira kushanda ndichitoriwo mwana mudiki, because ndakati ndichingopedza kunyora form 4 yangu ndakati ndafoira sezvo ndainge ndava kuitawo zvezvo vakomana. Then amai guru vakabva vati sezvo wava kuziva vanhurume hapana pauchaenderera mberi nechikoro. Then ndakabva ndazotanga kushanda. So ndakati ndava kushanda kudaro, amai ndo pavakabva vazodzoka vakabva vachizotanga kusettle down. Ndingangoti ndo pandakatanga kuzivawo kuti rudo rwaamai chii chinonzi rudo rwaamai pandainge ndatokura. So mama vakambotanga vagara naamai guru, but pavakazorwara then ivo amai guru vakabva vazonditi ndinge ndichitsvaka pekuti ndinge ndichigara namama vangu. Saka mama pavakatanga kurwara navo amai guru vakabva vazongoshaika when I was already working. So ndakati ndatora mama vangu ndikatanga kugara navo. Ndainge ndichigara namama ndakati nemwana wangu kusaidi uyo wandainge ndakamitisiwa ndichangopedza kunyora O level yangu. Unfortunately murume wacho ainge akandimitisa, munhu ainge atoriwo nemhuri yake. So takazoti tava kufamba inini namama tichida kunzwisisa kuti kochiko chainge chichikonzeresa kuti amai vangu even though vainge vari pachirongwa, but kamurwariro kacho kavainge vachiita kainge kasitombori normal at all. So umwe muprofita mushure mekunge taenda kwaari akabva azotiudza kuti amai vangu vainge vakagadzirwa nasisi vavo, because ivo amai vachizotanga kurwara sisi vavo amai guru vaya vekundichengeta hanzi vainge vakatombofamba vakabva vazoenda kune umwe muprofita uyo akabva azovaitira mhiko dzekuti ivo amai guru vasazofa, but urwere uhwo hwavainge vakatarisana nawo sezvo wainge uri urwere hwemumhuri like urombwa wainge wakasobatwa kudhara. Saka ivo vakabva vazosundudzira mhepo dziya kuti dzinge dzichizouya kuna amai vangu. Yes, I knew kuti mama vainge vachinwa mapirits, but wega waiona kuti kamurwariro kacho kavainge vachiita kainge kasiri kamurwariro kainge kari normal. Saka takabva tazotanga kubatsirwa nemuprofita uya achihaka mhepo iya, ende mhepo iya yainge ichitotaura ichitorondedzera kuti iyo yainge yakaita zvekutumwa ikabva yazouya ikabva yazozviturika pamusoro pemutumbi waamai vangu. Asi ivo amai vakati vaudzwa zvose izvi nemuprofita, amai vakabva vangonditi inini mwana wangu, what I want is for us to forgive and forget so that we can move on. Sezvo mukoma wavo ainge akasatoshaika kudhara, vakabva vati chaunofanira kungovatenda saamai vako, ziva kuti ndo vakakuchengeta. Inini pandainge ndisingakwanisi kukuchengeta, ivo ndo vakakuchengeta. So for the sake of my mother, since she was really sick, I then chose kuti ndinge ndichingonyarara zvangu, even though ndainge ndakanyarara, but mumwoyo mangu mukomanashi zvainge zvichindirwadza. Pose pandaitarisa amai vangu ndaibva ndanzwa ndichibayikana nazvo. Amai vangu unfortunately mhepo iya inoratidza kuti yakabva
vachikurira masimba emuprofita uya, because amai vangu vakabva vazotanga kurwara zvainge zviri very serious, then ivo amai ndokubva vazoshayika. Amai vakati vashayika kudaro, then Sisi vakabva vazoti kwandiri, amai inini ndikuda kuti munge muchiuya kuno, sezvo muchiziva kuti bamukuru venyu munhu wemabusinesses akawandisisa. Saka kumabusinesses kwavo vainge vachisangana nemasituation ekuti business racho rainge riri too much client related. Saka vamwe avo vainge vachishandira bamukuru vanhu vekuti vaiti kana vatumwa kuenda kunotaura nemaclients vaibva vazozama kuti vange vachiba maclients aya. Vamwe vacho vaitobudirira mukuba maclients, then mamwe maclients ndiwo ainge achizoudza bamukuru kuti mushandi wako uya wawakatuma iye ainge ava kutondi offer a better deal than the deal that I was being offered by your company. So Sisi vakati vandidaidza, then vakabva vazondigadzika pasi, then bamukuru vakabva vazoti it was far much better kuti ndinge ndichivashandira because he trusted me more. So ndakati ndava kugara pamba pasisi nabamukuru, ivo bamukuru naSisi vakabva vati mwana uyu kuti iye ange achingoenda ega as a day scholar, vamwe vake vari kuboarding school hazviiti. So the next term ivo vainge vatogadzirisa everything, mwana ndokubva atotangawo kutoenda kuboarding school. So pane pamwe Sisi pavakazoenda kuchikoro, apa vainge vachienda kuchikoro kuboarding kunodongorera vana, then takabva tazosara tiri 2, inini nabamukuru neumwe mukadzi uyo ainge achishanda semusikana wemumba, but ainge asingagaripo, ainge achichaisa each and every day. So akati achaisa paya, then ndokubva ndazobvisa hembe dziya idzo dzandainge ndakapfeka, ndakabva ndapfeka hembe idzo dzandainge ndakatoenda ndikatonotenga hembe dziya dzinowanzokupfekwa nevasikana vaya vanoita zvekutengesa miviri yavo, hembe yekuti kana wakaipfeka inenge yakaita kuti mbambamba, yakaita kukubata, ende inenge ichitoonesa zvose zvinenge zviri mukati. So ndakabva ndazoti bamukuru pavainge vauya vakabva vandiwana kuti ndainge ndakapfeka hangu kambambamba, apa kashoti kacho kainge kachirakidza zvose zvainge zviri mukati. Bamukuruwo vakabva vadyira ndokubva vazotanga kurara neni. Kubva ipapo mukomanashi, until this very day, this was like an everyday thing. Tainge tisisina basa nazvo kuti Sisi vanenge varipo here kana kuti vanenge vasipo. Taiti kana zvakakwidza paya kana Sisi varipo, ndaitanga kuburitsa washeni yangu late at night, ndobva ndazotanga kunoyanika. Ivowo bamukuru vaikwanisa kuzongobuda vachingoita sekunge vari kungokanika motikari yavo, tobva tatochirova chikwiki tiriko zvedu ikoko kuwasheni line. Ivo Sisi zvinhu zvekuti havana kana kumbogara vakazvifungidzira kuti inini ndingasvika pakuita zvakadaro nemurume wavo. Takazviita zvinhu izvi mukoma, takatanga tichashandisa protection. Kudzamara tega taona kuti kushandisa protection it was not that good. Tikabva tazotanga kungorarana pasina kana kumboshandisa dziviriro. So mukoma, at the same time ndakati ndanyanyisa kunakirwa nabamukuru paya, ndakabva ndazorambana nechimwe chiboyfriend chiya icho chandainge ndichidanana nacho, sezvo chainge chiri chimunhu chekuti chainge chingonditambisira nguva yangu. Ndakabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichingoriska nabamukuru than kuti ndinge ndichiriska neumwe munhu zvake atori nemhuri yake. So most of the times ndainge ndava kunyepera bamukuru. Zvimwe zvacho zvinhu zvekuti zvainge zviri zvechokwadi, but zvimwe zvacho zvainge zviri zvenhema. Pane pamwe ivo Sisi pavakambotorwa namama, saka vakati vatorwa namama kudaro, pavakazodzoka Sisi vakabva vazondiudza kuti pavakamboenda kunogara namama, hanzi vakamboenda vose namama kubhawa. Mushure mekunge mama vavati ndikuda kuti unge uchindiperekedza, saka vakazoti vava kubhawa kuya mama vangu inini vakabva vazoti kuna Sisi ndikuda kuti unge uchienda nemurume uyo. So sezvo Sisi vangu vainge vari munhu wekuti mari chaiyo vainge vachida kubva from a very young age, munhu wekuti aikoshesa mari pane zvinhu zvose izvo zvaainge achiita. Saka Sisi vakabva vandiudza kuti vakabva vazotorwa nemurume uya akavakecha kuburikidza mushure mekunge ataura namama vangu, vakabva vazoenda nemurume uya vakabva vazonorara naye mumotikari.
Saka zvose izvi ndakabva ndazotanga kuzviudza Bamukuru. Taiti paya patinenge takarelaxa tichinakirana zvedu, ndaibva ndazongotanga kungoshoropodza Sisi vangu ndichingoti Sisi vakatombopinda mubhawa, but this was a once off thing. Ivo Sisi pavakatodzoka vakatondiudza vakati she was regretting a lot kuti vainge vakapfurirwa namama kuti vange vachisvika pakuzvitengesa muviri wavo. Saka ivo Bamukuru zvinhu zvekuti zvakabva zvavarwadza kuti saka Sisi vainge vakatombosvika pakupinda mubhawa. Inini naBamukuru takabva tazotanga takapengesana mukomanashe kusvika pakuzvarisana mwana. Then Bamukuru vakabva vati amainini kuti ndinge ndichirambana nemi ndinoona kuti azviite. Already vainge vatova neronda iro ravainge vainaro mumwoyo mavo, iro randainge ndakakonzeresa mushure mekunge ndavaudza iyo secret yandainge ndakaudzwa naSisi vangu yekuti vainge vakamboenda kubhawa namama vangu ndokubva vazokecherwa chikomba, ivowo vakabva vazobvuma kukechwa nemurume uya. Saka zvinhu zvekuti Bamukuru vaigara vachingoti kana ndikangotarisa Sisi vako ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchisviba nekuda kwenyaya iyo yawakandiudza, asi kuti ndinge ndichivabvunza hazviiti because secret iyi inongozivikanwa neni zvekare yainge ichingozivikanwa namama vangu ichizivikanwa naSisi. Saka kuti ivo Bamukuru vazotanga kubvunza maererano nenyaya iyoyo, then relationship yedu yaibva yazoburitswa pachena. Saka we then discussed over that issue, tikabva taona kuti zvainge zviri nani kuti for the sake of our relationship tingoramba zvedu takachengetedza secret iyoyo. Then Bamukuru ndakabva ndazovapromisa ndikabva ndavaudza kuti ndichavada as if he was my own husband. Ivo Bamukuru vakabva vati mainini how much more can you love me, because when I look at you ndinotoona already kuti you are my wife already, muri mukadzi wangu, an official wife. So ivo Bamukuru vakabva vati nezvose izvi zvatakaitirana plus nesecret iyi yamakandiudza hazvichaiti kuti mainini ndinge ndichirambana nemi, because kuti ndinge ndichizoramba zvekare Sisi venyu ndobva ndazotora umwe mukadzi, handidi kuti ndinge ndichizotambudza vana vangu. Saka ivo Bamukuru one day vakazoti mainini ndafunga zano zvandava kuita panapa ndezvekuti ndokuda kuti munge muchishandidzana neni, kana tikashandidzana inini nemi tinokwanisa kuzotosvika pakutochembedzana tichingodanana. Ndikabva ndati you can tell me happy. Then ivo Bamukuru vakabva vati hazviiti here kuti ndinge ndichikupai muzukuru wangu. Ndakamboramba mukoma, but mushure mekunge ivo Bamukuru vandionesa ndakabva ndazobvuma. So ivo vakabva vati the reason as to why I am doing this, handidi kuti munge muchizotorwa neumwe munhu. So ndakabva ndazobvuma sezvo ndainge ndiri munhu wekuti ndainge ndichizvidira zvangu Bamukuru vangu. Bamukuru vakabva vazoenda kumusha, vainge vatotaurirana naSisi. Vakati vaenda kumusha kuya ndokubva vazonotora muzukuru wavo. Ipapo ndakabva ndazotanga kuita zvinhu zvekuti nyangwe iye muzukuru hatina kana kumbogara tamupa chance, nyangwe ivo Bamukuru vachiita zvose zvavainge vachiita, even though vaigara vachindiudza kuti zvandiri kuita zvinhu zvekuti zvinondirwadza kuziva kuti ndiri kukuchestera umwe munhu kuti ange achizova murume wako, but I have to do this sacrifice because I love you a lot. Muzukuru ndakamuitira maactions mushure mekunge ivo Bamukuru ndavaudza kuti ndainge ndabatira pamuviri pavo, ende takaita zvakakonzeresa kuti muzukuru ange achizosangana neni. Then inini handina kana kumbogara ndatambisa nguva, ndingangoti ndakati sanhasi ndasangana nemuzukuru pabonde, the next day ndakabva ndatoudza Sisi kuti inini Sisi ndakaita musikanzwa nemuzukuru. Sisi vakabva vapopota vakabva vazomirira Bamukuru kuti vange vachibva kubasa, asi Bamukuru he knew the deal already. Ndokubva tazogara pasi vakabva vazotiudza kuti zvinhu zvatainge taita it was already too wrong, ende ivo Sisi vakatomboda kudzinga muzukuru pamba, but Bamukuru vakabva varamba vakati hazviiti because vainge vachida kuti muzukuru ange achivabatsira kubasa. Throughout the month inini nemuzukuru hatina kana kuzombosangana zvekare, but mwedzi wakati uchipera ndokubva ndadzokera kuna Sisi ndikabva ndati Sisi nyaya iri panapa yakaoma. Inini kubva zvandakangosangana nemuzukuru pabonde
iye akabva atondimitisa izvo pamuviri apa. Painge pava kutopinda mu 2 months painge pari pamuviri pandainge ndakapiwa nemurume waSisi. Then Bamukuru pavakazoudzwa nyaya iyi, even though vainge vachizviziva, vakabva vangopopota zvenhema vachiita sekunge vacharova muzukuru wavo vachiti wandinyadzisa. Asi vakabva vazoti kuti nyaya iyi isazonyanya kunyadzisa, isusu tinofanira kuti tinge tichizokasika. Then iwewe muzukuru wobva wazochienda manje kunozvizivisa kuti ndo mhaka idzi dzawakapara. Saka ivo Bamukuru vakabva vazopa muzukuru wavo mari yekuti ange achindiroora. Ivo vachinomupa mari iyi already vainge vakatondisendera message masikati acho iwawo, vakabva vati muzukuru ndikuda kumupa mari, but the reason as to why ndiri kuda kumupa mari it is because handisi kuda kuti iye ange achizoshandisa mari yake kuti ange achikuroora. So ndinoda kuti kunyangwe ukazoenda kupi unge uchizviziva kuti inini ndini ndakakuroora, because mari inenge yashanda pakuroorwa pako imari yakabuda muhomwe mangu. So iye muzukuru rume uyu wandigere naye kusvika pari zvino akabva azongondibvisira kuda zve$400 US. Then the rest of the money yakabva kuna Bamukuru, yainge iri loan. Even $400 US iyoyo imari yainge iri part of the loan yaaifanira kuti ange achizodzosera nekukasika, mari yaaifanira kuzobatirwa pasalary pake. So ivo Bamukuru zvavakazoita after marooro, Bamukuru vakabva vati with time muchandidzosera mari yangu. So taiti kana tadzosera mari iya sezvo inini naBamukuru we just work in the same building uko kune maoffices avo, ndaiti kana ndadzosera mari iya then vaibva vazondidana later on vobva vati chitora mari iyi unge uchienda kunotengera vana hembe dzekupfeka. At that time I still had 2 kids, one uya wandakamitiswa pandainge ndichiri kuchikoro, then neumwe wacho uyo wandakazopiwa naBamukuru. But with time mukoma inini naBamukuru hatina kana kumbogara taregedzana, taita sekunge tiri vanhu vari addicted to each other, zvekuti dzimwe nguva taitoti kana tiri mumeeting waitoona kutoti meeting dai yapera takwanisa kumbonofaririrana muofisi yaBamukuru. Saka secret iyi inogara ichingondidya mumwoyo kuti saka zvinhu izvi zvichazovei, like vana ava vatakazvara, don't they deserve to know here kuti ivo vana vani? Iye muzukuru haafanirewo here kuziva kuti inini ndakazvariswa vana naBamukuru? Should I tell him here, or should we just pretend kuti inini naye vana ava vatiinavo ndevedu, even though ndichingomunyepera? Iye paari anotofungidzira kuti vana ava vana vake vose, but no, havasi vake. That I am so sure. Ndakatombopindwa nemweya wekuda kuurayisa Sisi, ndikabva ndazotanga kuzvibvunza kuti alright, kana Sisi vakafa then ndinenge ndava kuzoita sei, because I am already legally married kumuzukuru uyu waBamukuru. Then ndakabva ndazozvibvunza kuti saka kana Sisi vakanzi vafa, okay, ndobva ndazoti ndava kugara naBamukuru, then zvinenge zvava kureva kuti ndinge ndichizogara naBamukuru it means kuti muzukuru anofanira kuti ange achizofa zvekare. So I could not go ahead with that plan, because ndakaona kuti kuurayisa vanhu vaviri at the same time zvinhu zvinotyisa. And to show you that I was really serious, ndakatombotaura neimwe n'anga yepano paYouTube, ende ndakati ndawana manumbers acho ndikabva ndatonoiona personally. So n'anga iyi yakabva yati kana kuri kunzi ndikamupa mari yaanenge achida then Sisi vangu vanoswera vatova kwamupfiga nebwe. But what stopped me was my mother. The next day randaifanira kuti ndinge ndichienda kunopinda mudare ravo sekuru vaya avo vandakataura navo, ndakabva ndazotanga kurota amai vangu. Amai vangu ndakati ndavarota kudaro vainge vachichema, vainge vakandivharira nzira dzangu umo munzira mandainge ndichifamba ndichida kuenda kumba kwasekuru vaya. So vakati vandivharira nzira kudaro I could not see behind here, because vainge vakaita zimunhu zihombe
so I could not see past her. I then just stopped. Even mangwana acho pandakazomuka vaya vakati vava kundifonera vachingondibvunza kuti uri kuuya here ndakangoramba ndakati zi ndichingova blue ticker kudzamara vega vazorekedza kutaura nene. Currently my situation is that inini naBamukuru takaitirana zvinhu zvedhafu, so kuti tinge tichiregedzana kuregedzana kwacho kwatoramba mukomananshi. Hey, dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi inini naBamukuru takaitirana zvinhu zvedhafu saka kurekedzana kwedu kunonetsa. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kutaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.